Mbudziyadhura. Gara. Chimbouya pano. Svika. Mamukase mtume. Zviri sei Mbudziyadhura? Aiwa tamuka. Ari kubuda ere mavheji apo? Tirikungoza. Ndakaona wakatsira masora apo pachikona apo. Ndwanda achitobisa. Ndwanda achitobisa. Alright. Saka ndine chikumbiro. Chikumbiro chandinacho ndechekuti ndine tsamba yakakosha. Kukosha chaiko iko. Iri kufanira kuenda kwaMarimo. Unowaziva? Marimo. Vane dumbuso. Oh, that's right. Vanorima maninga. Eka, ivavo. Vamboziya chibage changa chakagotswa zvona. Andowaziva. Exactly. Saka pamusha pavo ukasvika, unovatambidza certificate ine. Ndine chikumbiro kwauri Mbudziyadhura. Zviri umu zvakakosha. Mufunge zvako ndivo vakaita number 1 pavanhu vese 235 people vakaparticipate kuagriculture. Tine murimi akanaka chaizvo mudunhu medu. Zimbabwe muno. Mudunhu medu muno. Oh. Saka basa rako iwe zvakukumbira kuti unotambidza pepa iri kuna vaMarimo. Kuti celebrate. Aiwa ndinotsvitsa. Saka chinhu chakakosha. Certificate. Zokurodza? Certificate ndizvozvo. Certificate. Ndinongowatambidza ndinongowatambidza. Right. Ukwanise kufamba naro zvakanaka. Chinokosha uchibate zvakanaka. Aiwa chirisefu. Handitika? Saka tinoonana. Naika. Yes. Shandisa bhasikoro iro kuti ukurumidze kufamba kuchiri kuchena kudai. Ndoenda nebhasikoro. Yes. Aiwa chinosvika zvakanaka. Handitika? Aiwa zvakanaka mutume. Alright, vakanaka. Vanhu manje ndodini naye apa yanzi yakakosha.
Fiketi! Wiza. Bata. Ndawana usawi jasi. That's all. Ocha msoma walotiza kwenda. Envelope hier. Fiketi. Envelope. Huh? Fiketi. Fiketi! Thank you, Lord! Ndawana, Fiketi, ndawana! Fiketi! Basi raenda futhi kuphi? Apa. Izwanisa zwinzwisisi manje. Ndingani mbotanga ndendesa Fiketi. Ha. Basi ramudhumeni. Nasi ndodi. Kumuduma ndibvirone kupi futhi. Zangu. Fiketi wani. Come on.
Nino. Fiketi wangu maji. Todigo. Chachena ichi. Zvaita. Ndaramboziona kuti zvaita zvisirizi. Usariwa pambera. Siya bhasikoro rangu ukoko. Ndasiya chii? Ndasiya bhasikoro murodhi saka. Au mhanya chiona kuti haufa. Maitora chii? Ndaitora musamufamba bhoti. Kawana maita bho. Ndombokava chuma chii? Gogogoi. Gogogoi. Gogoi. Yanaicheza. Yaniko, ndachigeza. Nai, chiko chikitike. Nai. Mbudziyadhura kau. Iwe! Mbudziyadhura, mira! Iwe! Chineza. Uri mbavha ibhasikoro ramarira ramudhumeni ke? Bhasikoro dari nhonga zvese nesertificate ramarimo. Sefeti. Vamarimo. Vamarimo, very sorry. Handiti wamudhumeni wambokufonerai. Wandifonera. Kungoti chi pane zvangoitika envelope ndaona envelope yanga yazoyawo yega saka ndandisingatizi ndanchimhanya kunotora ndazoona kuti ndandadini ndandakangana saka ndazi ndiwe nesefeti yenyu. Sefeti. Ndizvo zvonyatsoerengai. Olraiti Mbudziyadhura. Zvaita. Maita basa zvaita. Handitika. Unongoudza wamudhumeni kuti zvasika. Aiwa totofara izvozvi. Naika. Maita basa. Aiwa ndizvozvo mudharo. Kana mhanza yabva yawedzera kumberi. Ndizvo. Ewe shamwari, wanga waba bhasikoro ramudhumeni nesertificate yemudhara. Ndakasina kuva sekuru. Ndari nhonga bhasikoro paside. Nhonga bhasikoro ndarisa paside penzira nditsvaka zvandainzitsvaka. Ndosaka nangonhonga zvisina certificate. Unoziva ndikaenda kwasabhuku unoripiswa moto. Saka chidi punishment yako chinditakura kusvika kwani kwasabhuku. Kunyatsofamba nemi zvinonadi.
Aiwa, famba shamwari. Famba shamwari. Aiwe kanhai.